vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda confession yandadzoka ndakakubatirai. Confession yedu yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai ane makore 35 ekuberekwa. Amai vangu vakashaika apo pandainge ndiri form 2. Even though ndine makore 35 ekuberekwa, mukoma ndagarisana nevarume ivo vanokwana kuita 6 avo vandagarisana navo tichichaisana mapoto. Varume vose avo vandagara navo hakuna kana umwe zvake anombotsukunyuka achiti iye ari kuda kuenda kunondibvisira kunyange tsvakirai kuno zvayo. Vose vanongoti zvinoshandei kuti unogara nemukadzi iye asingadi kukuzvarira. Hakusi kuti mukoma handidi kuzvara, asi zviri kutoramba. Hapana pandikagara nevarume vose avo vandagara navo ndisina wandinenge ndakatiwo uyu ndiye wandiri kuda kuti ndinge ndichimuitira mwana. Izvozvo hazvigoneki mukoma. Amai vangu vakashaika pandainge ndiri form 2. Vasati vashaika vainge vatori zvavo nesi. Asi pane pavakazombodzokera kumusha. Vadzokera kumusha inhau yekuti munin'ina wavo, mwana waamainini wavo, ainge anyanyisa kushungurudzwa nemurume. Saka vakabva vazoenda ndokubva vazonotora amainini vaya. Asi munin'ina uyu watainge tichiti munin'ina waamai, ivo relationship yavo yainge yakamira sekudai so. Amai vangu nemunin'ina wavo vainge vachingosheya baba chete, asi vainge vaine different mothers. Zvinonzi amai vaamainini ava vainge vambori small house yasekuru vedu avo vanova vakabereka amai vedu. Ndokubva small house iya yasekuru yazoita pamoveri. Then gogo nyakubereka amai ndipo pazvinonzi vakabva vazoenda ndokubva vazonorwidzana nesmall house yasekuru. Izvo zvakazokonzeresa kuti small house yasekuru inge ichizoita miscarriage mushure mekunge yarohwa nagogo. Saka zvose izvi zvakaitika zvakabva zvazokonzeresa kuti sekuru vabva vati zvino zvawamurova ndava kuchida kumuroora because iwewe waparadza mimba wandiurayira dzinza rangu, saka ndava kuchida kuchimutora manje. Ndo mapinzirwo akazoitwa gogo avo vanova vakabereka amainini mumusha. Kunyange hazvo gogo vakazotanga kushungurudzwa nasekuru, gogo vakabereka amai vangu, asi vainge vangori munhu ainge aine moyo werudo kusvika vachizoshaika. Mukadzi mudiki wasekuru akazofa, but paakafa ainge achizvara amainini. Gogo vedu ndivo vakazotora amainini ndokubva vazotanga kurera amainini vedu from day one. Amai veduwo ivowo vainge vangori nemweya uyo wainge uina gogo. Vakabva vazotora amainini mushure mekunge vanzwa kuti munin'ina wavo ainge achishungurudzwa nemurume wake, nekuti ivo pamunini vaiva munhu ainge achingozvinwira doro kumaruzevha ikoko. Then mama ndokubva vazoenda ndokubva vazonotora munin'ina wavo vakabva vazodzoka navo amainini. Ivo amai vachitaura vainge vachiti amainini vedu vainge vachida kuti vange vachidzokera kuchikoro sezvo vainge vasina kukwanisa kupedzisa chikoro, because vainge vakaita zvekumitiswa nemurume wemunhu. Mushure mekunge vamitiswa nemurume wemunhu ndokubva vazoenda vakabva vazonogara pabarika. Asi pabarika ipapo vainge vachiti kushungurudzwa nemukadzi mukuru zvekare nekushungurudzwa nemurume. Dzimwe nguva vanhu ava vaviri, mukadzi nemurume, vainge vachitombobatirana amainini vedu vachitanga kuvarova sezvo amainini vainge vachiri vechidiki. Amainini vakazoti vauya kumba ndokubva vazotanga kuenda kucollege. Asi kubva musi wavakatanga kuenda kucollege, it was maripot after maripot, because zvaiitika ivo baba ndo vaipfuura vachinosiya amainini kucollege. Then pakuzonodzoka vachibva kubasa, mazuva ekuti baba vanenge vari kumba, vaibva vapfuura vachipika up amainini. Asi baba each and every day vaingodzoka kumba vachingokomplaina, vachingopa
vachipa mareports after mareports. Amainini kucollege ikoko vainge vava kudanana nematicha zvekare, vainge vachingodanana nevarume vevanhu vamwe vacho vavainge vachisangana navo kucollege ikoko. Kudzamara baba vazongoramwa, vakangoramba kubhadhara fees mushure mekunge Amainini vatadza kuenda kunonyora mamwe maexams avo, asi vaitobuda pamba Amainini vachiita sekunge vari kutoenda kunonyora maexams, but vaibva vatoenda zvavo kuboyfriend yavo, vobva vaswera vakarara kuboyfriend yavo. Saka baba pavakazviziva kuti ndo zvainge zvichiitika, baba vakabva vazoramwa, vakabva vati ivo vainge vava kusakwanisa kuramba vachingobhadharira Amainini vedu school fees iyoyo yekucollege. Amenowo kuti zvimwe zvikonzero zvainge zviri zvei, because after that Amainini pavainge vava kungogara pamba vasingaiti anything, Sisi Vangu ndo vakatanga kuona kuti ivo Amai baba naAmainini vainge vava kurara vose musame bedroom, because spare bedroom iyo yainge ichishandiswa naAmainini, madoors acho ainge akatarisana nedoor iro rainge riri spare bedroom yaSisi vedu. Saka ndo vakatanga kutaura vachiti usiku vaiwanzokuona kuti Amainini vaivhura door ravo, then ivo babawo vaibva vazovhura door ravo. Kudzamara vazotoona kutoti Amainini vainge vava kutoenda vachinorara mubedroom, vakati baba Amai naAmainini, asi Amainini vaizomuka makuseniseni. Asi situation yose iyoyo yainge ichiitika, Sisi vedu vainge vakatoiridha. Kubvawo ipapo Amai vakabva vazongotanga kungobehave nedzimwe nzira dzainge dzisinganzwisisiki. Amai vakangotanga kungotaura voga, dzimwe nguva vaikwanisa kungoita violent vachiputsa midziyo yavo. Kudzamara baba vazotiudza kuti Amai vedu vainge vava kutanga kurasika njere. Amai vakabva vazotorwa ndokubva vaenda vakatanga kunogara kuchipatara chiya chinogara vanhu vanorasika njere. Then Amai vakati vaenda kuya, relationship yababa vedu naAmainini yakabva yazobuda pachena, but vainge vachingobudira isusu pachena kuti vainge vava vanhu vainge vachitodanana zvekare vachitorara vose in the same bedroom. Amai mukupenga kwavo vaizoti kana vadzoka kumba vaiti kana vakada kutaura nesu, because vaitoona kutoti Amai vane kamwe kakurizina kavari kuita, vaiti kana vakada kutaura zita raAmainini kana kuri kunzi Amainini nababa vanenge vasipo, then Amai vaibva vazotanga kuita sekunge vari kukachidzwa. Vaiti kana vatanga kukachidzwa kudaro vaibva vatomboita mazuva vasingagoni kana kutaura, zvekuti vaizotodzokera kuchipatara vava kusatombokwanisa kana kutaura. Ameno kuti ivo pane munhu here ainge achivakonesa kana kuti zvainge zvangozanganawo neurwere hwavo uho hwavainge vakatarisana nahwo. Amai vakabva vazoshayika variko kuchipatara ikoko, asi Amainini nababa vainge vakatoenda kucourt wedding ndokubva vachata in secret. Ende munhu akaita witness ndeumwe muzukuru wababa uyo ainge akavenga Amai vedu isusu. Amai vakati vashayika, inini I was in the third term yeform 2. Amai vangu vakangorwara less than a year ndokubva vatoshayika. After rufu rwaAmai, baba vakabva vaenda out nebasa as usual vachienda kunoatenda mabusinesses avo. Then Amainini, since tainge tichingovati mama, Amainini vakabva vazoti kuna Sisi Vangu, since iwewe wakauya kuma introductions uchiti uyu ndiye mukomana wako wauri kuda kuti ange achizokuwana, introductions awa Sisi vainge vakangouya ndokubva vazorakidza Amainini mukomana wavo uyo wavainge vachidanana naye. Amainini vakabva vati, since wakandirakidza mukomana wako ndikuda kuti ndinge ndichienda newe kuti unge uchienda kunobatsirwa kuitira kuti imba yako isazoparara. Then Sisi vakabva vati it is okay. Zuva racho rakazoti rasvika, ndainge ndakarara, Amainini naSisi vaifanira kuti vange vachimukira makuseniseni. At that time kunyangwewo Sisi vainge vasingatombozivi kuti vainge vachida kuendeswa kunobatsirwa kupi naAmainini, but Sisi vakabva vazouya ndokubva vazondimutsa ainge ari makuseniseni zvekuma 6 chaiko. Then Sisi vakabva vanditi
hanzi namama uya kuno. Ndokubva ndazoenda kubedroom kwaamainini. Then amainini vakabva vanditi, handiti iwewe wava kutotevera here? And I didn't understand. Vakabva vanditi, handiti uri kuona maperiods ako here each and every month? Ndikabva ndati hongu mama, but panyaya iyoyo yemaperiods mukoma, it is just a long story. Ende zvakaitika ndezvekuti amai vangu vakati vachifa sanhasi. Then that same night patakazvinzwa kuti amai vainge vashayika, ndo pandakabva ndazotangawo kubleeda, ndikabva ndatotanga kutoenda kumaperiods, even though I didn't understand kuti koropa iri riri kubva pai. Inini ndakatorwa nehana, ndikabva ndati maybe pane zvaitika pandiri, maybe ndava kutofa, because ndainge ndanzwa kuti mama vangu vainge vashayika. Saka ndakabva ndazoenda ndokubva ndazoudza mama amainini kuti ndainge ndichibleeda ropa. Vakabva vanditi uya kuno. Ndokubva tazoenda kubedroom kwavo, asi bedroom racho ndo rainge rimbori bedroom iro rainge richingoshandiswa namama pavainge vachiri vapenyu. Vakabva vanditi kurura tione. Ndakati ndakurura penti riya apa rainge rakatozara neropa, zvekare dress randainge ndakapfeka ndainge ndatori spoiler, rainge rakatozara ropa. Vakabva vatora zvinhu zviya ndokubva vazviisa mune imwe washing basket. Vakabva vazondipa rimwe penti idzva, asi zvakandinetsa kuti ko ivo amainini penti iri idzva ravari kundipa vari wana kupi, because pamba apa painge pasati patombova nevana nekuti pamba apa painge pasitomborina umwe mwana wandainge ndichipfekedzana naye. Ivo sisi vangu vainge vaine muviri mukuru, as well as amainini vainge vaine muviri muhombe. Saka zvinhu zvakatondishokawo. Then ndakati ndapiwa penti riya ndokubva vazondidzidzisa kuti macotton pads ndainge ndichizomaisa sei. And throughout the funeral vainge vachingondipa mapenti matsva. Mapenti aya andinenge ndakurura vainge vachingoti enda unokanda pakati, tichazomawacha after rufu. Then after the funeral ndipo pavakazondipa rimwe penti 1, but mamwe ose mukoma avo andakavapa handizivi kuti vakamarasa here kana kuti kwete, asi racho ravakazondipa iroro rainge rakatochena, yeti ndainge ndakanomaisa mubedroom mavo ndakamaputira muchiplastic sezvavainge vandidzidzisa vachiti kuitira kuti imba yose isazonuhwa. Ndainge ndichingonomaisa saizvozvo, but havana kuzondidzorera mapenti angu. Saka ipapo vakabva vanditi ndinofanira kuti ndinge ndichiendawo newe kuitira kuti unobatsirwa, because since watotanga kuita zvemaperiods mai manje unenge wava kutotanga kutoita zvevakomana. Saka ndapedza kugeza takabva tazoenda kumusha, asi hatina kuenda kumusha kwana gogo like gogo vamama, but takaenda kumusha kwana gogo mama avo vakabereka amainini vedu ivavo, avo vainge vakatorera amai vedu murume. So mukoma takazoti tasvika kuya kumusha kwa gogo vaamainini, takabva tazotanga kubatsirwa neumwe mukadzi, asi mukadzi uyu naiyewo ainge achigara muraini imomo. Mukadzi uyu vainge vachingomuti tete, ameno kuti vainge vachimuti tete pakai. Then takaita 3 days tichishandirwa tiriko kumusha kwavo ikoko. Then zvaiitika ndezvekuti each and every day pa 3 days idzodzo taimuka zvekuma 9 PM tete vaya vaibva vazouya vachibva kumba kwavo, tobva tazoenda panze, vobva vazotanga kuti shandira. Ivo vainge vachiita sekunge muprofita. Then amainini vedu vainge vakatopa tete vavo vaya mari yekuti vange vachitenga mbiya, nekuti mbiya idzodzo musi wekutanga pavakauya kuzotibatsira vakatotaurirana ndokubva vatorakidza amainini vedu kuti mbiya dziya dzawakati ndinge ndichitenga ndidzo dzidzi, meaning kuti zvinhu izvi zvainge zvakatotengwa already. Sisi vakabva vazopiwawo mbiya yavo, ininiwo ndikabva ndazopiwawo mbiya yangu. For 3 days tainge tichipiwa umwe neumwe aipiwa zai rake. Then taiti kana tapiwa mazai aya then taibva tanzi isa zai pasi,
kana wapedza kuisa zai pasi waibva wazochinzi chitora mbiya yako unge uchikwidibira zai iroro. Ndo zvatainge tichiita. Taiti kana taita saizvozvo taibva tazosiya amainini navatete vavo vaya vakamira paya apo pavanenge vatibatsira vachiita sekunge zvavo vari kuita nyaya. Amainini vaibva vati imimi zvenyu zvaita chiendai munorara. Taibva tazoenda kunorara paya. Then mangwana makuseni I think zvekuma 4 am amainini vaibva vazouya vobva vazotimutsa kuti tinge tichienda paya apo panzvimbo patainge tasiya takwidibira mbiya dziya. And each and every night tainge tichikwidibira mbiya idzi in a different spot. And taizoti kana tasvika paya patinenge tasiya mbiya nemazai aya mukuzonovhura mbiya dziya taibva tazoona kuti mazai aya awo atinenge tasiya takakwidibira mumbiya munenge musina, anenge anyangarika. Then zuva rechinumber 4 it was kuma 6 p.m. takabva tazoendeswa mugomo. Tainge takati amainini navatete vavo ndokubva tafamba ende takazoti tasvika mugomo muya ivo vatete namainini vakabva vazoti imimi chisarai panapa, ndokubva vazotanga kufamba. Tikangoti zvimwe kuda vakafamba for almost 50 meters oro kudarikidzira. Vakati vafamba kudaro ndokubva vazotanga kuita zvimwe zvavainge vachiita vakapfugama, ndokubva vazosiya mbiya dziya. Vakabva vazoti taifanira kuti tinge tichienda kudhamu, but dhamu iri rainge risiri kure zvaro, rainge riri padhuze negomo iro ratainge tiri mariri. Takati taburuka gomo riya ndokubva tazoenda padhuze nedhamu riya. Then vatete vaya vakabva vazotitambidza mazai avo avakaburitsa mune chimwe chibhegi chavainge vainacho, but chainge chisiri chibhegi chihombe. Vakati vatitambidza mazai aya tikabva tanzi taifanira kuti tinge tichiputsa mazai aya. Takabva tazoputsira pasi mazai aya ndokubva tazodzokera zvedu kumba. The next day ndokubva tazodzoka kumba. Iniwo kubva ipapo until today mukomanashi pagore ndinokwanisa kutoenda kuperiod kaviri chete. And ndinoti kana ndaenda kuperiod mukoma ndinenge ndichiita imwe heavy flow yekuita sekunge maybe ndiri munhu anenge atoita miscarriage, kana kuti zviya zvandinongonzwa zvichinzi munhu kana abva mukunozvara anoita imwe heavy flow, ndo yandinoita. And zvinhu izvi zvinongoitika twice a year. Kubva ipapo mukoma amai vangu pavakashayika pandakatanga kuona maperiods until today, ndo maendero acho andinoita kumaperiods iwawo. Haidi crying, handina mwana, handina marriage, hapana kana one day mukoma randakambotiwo ndiine murume wangu mumba uyo wandinenge ndichigara naye. Ndobva ndati I am enjoying my marriage. Ndinongoenjoya chete when I am still in a relationship. Asi kana ndikagara ndangopinda mumarriage nemurume, then things just start to change. Each and every man that I have gotten into a relationship with, murume wose uyo wandinenge ndapinda naye mumarriage anobva azongotanga kungondisema out of nowhere. Kana vari sasisi vangu mukoma vakashayika soon after vabva mukuroorwa vakatongoita zvekufira muaccident. And I still remember kuti ivo bamukuru vachirondedzera pamaririro asisi vainge vachiti muone mudzimai wangu ainge asingadi kuenda kumusha because vaifanira kuti vange vachiendesera vana vatete vavo magroceries. Saka hanzi the night before sisi vainge vachingoramba vachiti ndiri kungonzwa nungo, ende hanzi vainge vachiti vainge vasingadi kukwira rimwe bhazi rinonzi name hidden, vachingoti bhazi iroro ranzwa nekuuraya vanhu. And the funny part about it mukoma ndezvekuti bhazi iroro ndo ravakazonokwira kumbare uko ende rakabva razoita accident. And sisi ivo vainge vakagara kuback seat kudaro, then kune rimwe truck rakauya rikabva razodhuma bhazi iroro from the back, then bhazi ndokubva razoita turn over. Sisi vakabva vazotsimbirirwa, ndo vega vakashayika in that accident. And kubva ipapo mukoma upenyu hwanguwo ndingangoti ndakabva ndatanga kuona kuti my life had changed for the worst. Zvinhu zvainge zvatongondiomera in terms of my relationships. Kana iri mari yeumai yakadyiwa naamainini vangu. Mainini vakabva vazotenga
Mainini Vangu ava vakabva vazotanga a small business. This was after Sisi vashaika. Kana ndakatarisa amainini vangu navo vatori nemamaini avo vakatanga so simple. Vakangotanga vachiita zvezvia zvinoitwa nevanhu zvekuti unongotanga kusponsa makorokoza, then from there on amainini vakabva vazongotanga kuita imwe mari yekuti yainge ichitotyisa. Right now amainini vangu vane mamining claims avo, ende kumamining claims kwavo ikoko vachiri kungoita izvozvo zvekusponsa, ende vatori nemeshinari yavo. Mainini vanoita imwe mari isingaiti. Kuno kwandakazouya kujoni mukoma mushure mekunge ndatambura, yet baba naamainini vari vanhu vane mari dzavo. Ndakabva ndazosanganawo neumwe muprofita uyo akambozama kundibatsira, asi muprofita uyu akati zviri pauri zvine simba, inini ndazvikoniwawo, but akangondiudza iye achiti hanzi muchibereko changu hanzi makazara makonye, saka ndinofanira kuti ndinge ndichitsvaka munhu ari very powerful anokwanisa kundibatsira. Amainini vangu ava hanzi ivo vanoita mari neni because makonye avo acho arimo muchibereko mangu hanzi ndiwo anenge achidya zvishoma nezvishoma chibereko changu, ndokusaka ndichizoita heavy bleeding paya pandinenge ndichidyiwa nemakonye iwayo. Hanzi kumamaini kwavo kunenge kuchitoputika goridhe. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndine makore 35 ekuberekwa, handina mwana. I have entered into several relationships, but my relationships acho ose marwadzo mukoma. Zvakangoma hazvo veduwe. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.